ashandiswa. Regai ndiende pashoko raMwari, tiende mushoko raMwari. Mwari ari mubatsiri wedu mangwanani ano. Udza mumwe munhu kuti pakadirwa jecha, nhasi panodirwa nyasha. Hallelujah. Hallelujah. Tiverengerwe kubva kubhuku yaJohn chapter number 3 verse 17 pamwe chete na 1 Corinthians chapter number 2 verse 14. Tigozoverengerwa zvakare kuna Acts chapter number 1 verse 4. Vanoverenga kurumidzai. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Rechishona. Nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti arashe nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Ita nyika iponeswe naye, kana riri rako paandalaini pekuti haana kuuya kuti mahure agotukwa, no, akauya kuti vapore. Haana kuuya kuti varombo vagare vari varombo, akauya kuti vapore. Chaakadzikira panyika kuti zvisipo zvivepo, zvakazvidzwa zvive neupenyu. Tiverengerwe kubva kubhuku ya 1 Corinthians chapter number 2 verse 14. But the natural man does not welcome what comes from God's Spirit, because it is foolishness to him. He is not able to know it, since it is evaluated spiritually. Nyora andalaina pakanzi natural man. Wobva vano andalaina pakanzi evaluated spiritually. Zvino munhu zvaakaberekwa haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti woupenzi kwaari havazvinzwisisi, nokuti zvinonzwisiswa namweya. Hallelujah. Ndiverengereiwo kuna Acts chapter number 1 verse 4. Uverenga iri pabodi, ndoda kuti uverenge very quickly. While he was together with them, he commanded them not to leave Jerusalem, but to wait for the Father's promise. This, he said, is what you heard from me. Akavarayira vaungana navo kuti varege kubva paJerusarema, asi vagarire chipikirwa chaBaba chaiti chiya chamakanzwa kwandiri. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu hwemunhu. Kana Mwari vakukuropafadza, havagoni kushanda newe uri munatural, nekuti zviri natural zvakajairwa nevanhu uye zvine limitation. Why? Chiri natural chinobatika nemaoko uye chinodzorereka nemaoko, chinopwanyika nemaoko, chinogona kurasika mumaoko. Saka kana Mwari vakuunza gore renyasha muupenyu hwako, gore resununguro muupenyu hwako, anotanga kubvisa muspace yevanhu. Chekutanga kuti uropafadzwe kubviswa muspace yevanhu. Rega ndikutaurire, kana uri muspace yevanhu, vanoita zvavanoda newe, vane pavanokubata uye vane pavanoshanda newe. Saka kana Mwari vakudhila newe, achiuya panyika, vese vaishanda navo aitanga avapfekedza. Akubva panyika yevapenyu, asati aenda pana Luke chapter number 24 verse 49, inodzokororwa pana Acts chapter number 1 verse 4. Anoti regai kubuda muJerusarema. Why? Mirirai mupfekwe nesimba, mubude munatural world. Kana mazobuda munatural world inoroyeka, inotukika, inobatika, ipapo ndopaano declare grace. Simba renyasha riri pakuseparata zvakajairika. Wenda kana munhu akuropafadzwa naMwari, ane kumwe kupfekwa kwaanoita zvekuti nevaimuona mazuva ese, chinhu chinonzi nyasha chine nguva yachinodirwa. So kuregererwa nyasha, kuti pavakadzikwa unodaidzwa uchinyengererwa. Why? Anotanga adira nyasha pamusoro peupenyu hwako. Nevaroi kana vakudhila newe, vanotanga kudira jecha kuti kana wapinda muworld yavanonzwisisa. Ndine munhu wandiri kutaura naye, gore renyasha rinouya nekupfekwa. Kana vakuda pandiri kuti gore renyasha unofanira kupfekwa. Unoziva kuti munhu akapfekwa nemweya
kana nesimba. The same person wamairara naye nezuro newamaiswera naye nezuro, muchishare bedroom naye, muchishare food naye, anomuka akachinja zvekuti iwe unoona kuti maitikiro ezvinhu ane chasiyana. Denga rine tsika yekupota richidira nyasha. Handiri kuparidza ndega nhasi. Kune mumwe munhu ari kuita kunge asiri kunzwa zvandiri kutaura. Ndiri kuti gore renyasha parinouya pamusoro pako, pane kimwe uri wega so unonyatsoona kuti pandaimbobata 10 rand yaipera mumba. Kana ndikatambira unoona kuti mari yacho hausi kunyatsoona chairi kubata. Yes, ndinogona kurikola kuti ndambobata mari, but chayazoita nekwayaperera. Kune chinhu chinonzi nyasha. Mwari vane tsika. When Jesus came on earth, the first thing chaakaita, he began in grace. Akatanga nenyasha. The first thing chaakaita kwakuri kushandura vanhu vasina kujairika kushandura kuti vabude muspace yavanga vari. Jesu havagoni kushanda naregioni achiri kumakuva. Pavanosangana naregioni, nyaya yekutanga kubuditsa chinogadza regioni kumakuva, ende vanhu havagoni kuendesa regioni kumakuva vasati vamuisa mweya wemakuva. naJesu havagoni kushanda newe kana vasati vakupa chiyero chenyasha chinoattracta makomborero, chinoattracta vanhu vakakufanira, chinoattracta vanhu vanoenda neve kure. Kana Jehovha akukurakarira, anoisa nyasha pamusoro pako. First step kudira nyasha. Kana Mwari vakukuitira zvakanaka so haagoni kushanda newe. Ndosaka uchizonzwa achiti Peter, murume wekutya, anotanga amudira mweya washe. Peter anozoti varume nevakadzi nevarume mauya Jerusarema, hatina kudhakwa kana kuzadzwa nezvinodhaka, asi pamusoro pedu pagara mweya washe. Wakatanga kuti nevanhu vaisi havana kudzidza vakatanga kunzwisisa Peter. Why? Akatanga nekudirwa nyasha. Iye Jesu asati aberekwa panyika, unotonzwa nyasha dzichitanga kuudzwa kuna Maria kuti uchabereka mwanakomana. Pamusoro anotanga kuona mutumwa ari ega paari kuenda kuna Joseph achinomutaurira kuti ndine mimba. Chazogamuchidza Joseph kugamuchira Maria nekufamba naye aine nhumbu isiri yake. Inyasha dzakadirwa naGabriel. Pakaita mahwekwe Maria naGabriel dzakatuma nyika kumunzwisisa. Pamazuva aMaria kuita nhumbu isingazikanwi chaive chivi chinotembesa nematombo, but vematombo vakamira vakati iyi nhumbu itainzwisisa. Maria asangana naGabriel ari ega, chaitika chii? Kana denga raakushanda newe rinotanga kudira nyasha dzinounza vanhu kukunzwisisa. Pavairambwa nekurijectwa panotanga kugamuchirika. Why? Anotungamidza nyasha kumberi. Ndine munhu andiri kutaura naye mangwanani ano muservice ino, imbodirirwa nyasha pamarriage. Zvimwe zviri kunetsa hazvisi kuda bhuku uye hazvisi kuda nhoroondo, zviri kuda kuti Jehovha wadire nyasha. Mugore renyasha vana Isaac vaakurima. Chakaita kuti zvinhu zvikwatike mugore renzara hakusi kudyara, pakanga padirwa nyasha. Nyasha ndo dzakaudza ivhu kuti mbeu yavagamuchira haitsve. Waipadirwa nyasha. Kana vakuenda ku next level, pamwe pacho hausi kuda kunyanya kufunda, pamwe pacho hapasi kuda reason, pari kuda chigubhu chenyasha chinoti kana chakupfeka. So musharukwa akadira nyasha. Kune munhu asiri kundinzwisisa. Dai kune munhu anonzwa ari kufamba neni aifana kunzwisisa kuti service yanhasi ngaireke kudarika denga risati radira nyasha pandiri. Kana ndakusimuka, handisimuke nezvandakanzwa, ndinosimuka nezvandakatenda kuti denga rinodira nyasha. Kana rakurangarira haga rinodira nyasha.
and it's not haisi season kudirwa nyasha haudi makore. It's a matter of seconds. Paunoita divine encounter nenyasha uchingopedza. Bhaibheri richingopedza kurangarira haga, mvura inobva yatotanga kuteerera, nevhu rototanga kuteerera, nyaya yehuranda yotokanganikwa. Kune munhu andaudirwa nyasha mangwanana. When Jesus came upon the face of the earth, it started iri nyasha. Unonzwa Bhaibheri richinyora pana 16 risati raenda pana 17. Lord God so loved the world. Paari kuuya asikatuke nyika, nyika yadiwa pa verse 16 ikaregererwa zvivi kuti zvifewe zvakuzogamuchirika. Why? Pana 16 padirwa nyasha. Mwari wada nyika. Paakuburuka mwanakomana pa 17 haachauye nekutonga, akuuya nekuraramisa. Why? Pa 16 padirwa nyasha. Kana wobuda mangwana mumba uchienda kwauri kuenda kunoshava, buda wakadirwa nyasha dzemanheru dzinomuka dzichivhura masuo, dzinomuka dzichichinja vavengi, dzinomuka dzichichinja utano, dzinomuka dzichikubvisa kumakuva kwavakasungirirwa nevanhu. Denga rikurangarira risati rakudira nyasha. Kukurangarira usati wadira nyasha vanhu vanokubata. But kana wadirwa nyasha hakuna anotuka. Unotozwa mambo yachitaura kuti nditukirewo vanhu ava, zvonzi ndingavatuka sei vaina Jehovha. Iwe nyasha dzakadirwa pamusoro peIsraeri dzakakonzeresa dhongi kuona mutumwa nekutaura kuti unondinetserei. Kune mumwe munhu anofanira kuti denga rimbokurangarira. Nyasha ngadzitaurirwa nyasha dzinotaurisa zvisingatauri. Mbongoro dziri muupenyu hwako ngadzitaure izwi. Why? Ngapadirwe nyasha. Sevhisi ino ibodirwa nyasha dzinoshandura zita rako, dzinoshandura background yako, dzinoshandura zvirwere zviri mauri. Iro gore rino chiri kusigadza vanhu panzvimbo 1 ilevel yenyasha. Pakafira vamwe ndo panoponera vamwe, panoraramira vamwe ndo panoponera. Iro gore rino redhudhula rino iri ukadirwa nyasha ndo gore rausingakanganwi. Kwete kurega kurikangana nekurohwa aiwa, but nekukomborerwa. Chinofanira kutanga kuitika kudirirwa nyasha. Unoziva kuti ukangodirwa nyasha, Jesu achitoberekwa, Bhaibheri rinoti ari mukomana mudiki ane 12 years akabvunza vezvemitemo nemadzimambo, vakati murume uyu, mwana uyu akasiyana nevamwe vana vese vatakauya tikaombeka, anotaura zvakasiyana nevamwe. Nyaya yakanga isiri pakutaura, yakanga iri panyasha dzakadururwa asati aberekwa. Nyasha hadzidururwi papublic, dzinodururwa in private. Panoporeswa Bhatimio, pane nyasha dzinodururwa. Kana dzadururwa wakufamba nadzo, nyika inotadza kukunzwisisa. Why? Wadirirwa nyasha. Nevaranda vasara vakashokwa vachimuona achibata mimba. Vanaketura vakati amai vanenge vakurwara, chifuva chiri kuzvimba, havana kuziva kuti kune mukomana ari kukika. Why? Ane nyasha dzakadirwa kare, dzakanga dzisati dzaora. Denga harisi munhu ari muke rakapinduka. Ukadirwa nyasha nhasi, kunyangwe nyika ikasadziona, ine zuva raichamuka ichipupura. Uyu zvaanoita hazvinzwisisike, mafambiro ake hanzwisisike, nevaroi vachapupura. Takashanya manheru haaroyeke, takamboenda akaroyeka, asi mwaka uno zvaramba. Waipakadirwa chigubhu chenyasha. Iro gore renyasha imbobvuma kugamuchira kudirwa nyasha. Wakagara ipapo kuti Jehovha imbondipfekai nenyasha, nyasha dzinosiyanisa, nyasha dzinokutuma kugamuchirwa, nyasha dzinokuvhurira masuo. Musiyano wevanhu inyaya yelevel yenyasha iri pamusoro. Kungodirirwa nyasha. Unoza pane chinhu wani chandinofarira, munhu akadirirwa nyasha naShe pamusoro poupenyu hwake. Hazvichina basa kuti vanhu varongei.
nekuti hakuna chinorwa nenyasha. Vakaedza kuuraya Jesu, vakaenda naye kumawere, vakaita chipi nechipi, but nyasha dzanga dzakamuchengeta. Anozototi nguva yangu yakwana, asi manguva yake isati yakwana, nyasha dzaimuchengeta. Kune munhu anofanira kudirirwa nyasha. Nyasha zvadzakanakira hadzina qualification, hadzina murefu, hadzina mutema, hadzina vakambotambiswa, hadzina vakarambwa, hadzina vakafunda kana hauna kufunda, kana dzaburuka. Ende unoziva kuti vanhu vanofamba nenyasha vanonetsa kunzwisisa. Pamunofunga kuti mapedza kumurongera, ndopo unoona kuti ari kusimuka zvakaomarara. Ende ndati vanhu nyasha dzinokubvisa so, kukutsaura so. Izvi ndichitaura so, kune munhu ari kuti ninga akubuda muupenyu hwangu, haasi kubuda shamwari, uri kubviswa musystem yevanhu. Hauropadzike uri musystem yevanhu, unoenda palevel yavasinganzwisise. Kana wazadzwa nenyasha, unokonzera confusion muguta. Kuti kune chembere ine nhumbu, nyika haisi kunzwisisa chiri kuitika, asi denga rakanyora mumakoronike, Abraham ndibaba vemarudzi. Kune munhu anofanira kunyora tsamba yake nhasi mangwana. Paunoti denga ngarimbondirangarira, rimbodura chimezi. Unoziva kuti pamwe pacho ndinorangarira kuti Mwari havaropafadzi munhu ari paari. Vanhu vazhinji pamunoona paakuita mafungu pavakagara, unofunga kuti vanhu vaivatanga, usi kuziva kuti nyasha dzatanga. Iro gore rino ratiri kuti #sunungu. Unoziva kuti munhu akasungirirwa, ini ndinoona mbudzi inosungirirwa. Ukatora mbudzi kana dhongi rinosungirirwa, ukaenda naro paunorisungirira mazuva ese, ukasiya tambo wakangoikochekera usina kusungirira, hariendi. Why? Rakajaira. Kuti uribvise ipapo iro richifunga kuti rakasungirirwa, unoda shamu. Ukariti hei hariendi, unoda zijamu. Wosvika uriti parinoti regai ndizvisevhe, ndo parinoti handisina kusungwa. Kune vanhu vanofanira kurovha neshamu kuti vabve pavari. Why? Kana akagara haapaoni kuti hapana kumira mushe. Denga rine zvimwe zverinoti rikaita kwauri so, unoti Mwari vandisiya. Nyambisirwa havana kukusiya, vari kukusunungura. Hakuna anosunungurwa zviri nyore, hakuna anotumburwa minzwa asingachemi, hakuna pane vanhu vandiri kutaura navo kuti kana nyasha dzikadirwa so, unopiwa situation isingatauriki kuvanhu. Pandiri kuenda kuna Josefa ndiine mimba, ndiri kunoti kudii, pane nyasha dzadirwa, une explanation to make. Nyika inoita sei isingakunzwisise, asi kana dzadirwa dzinonokuvhurira masuo. Kune munhu andiri kutaura naye izvozvo. Unoziva kune mumwe munhu kuti chinhu chinonzi nyasha. When Jesus started, he started by grace. The first miracles that he did was to set people free. Izvi ndichitaura kudai so, kune munhu kuti ari kuti akanditarisa so kuti mufundisi muri kurevei. Unofanira kusunungurwa kubva mukombi chako. Vamwe venyu munofanira kutosunungurwa kubva mukombi zvekutosunungurwa chako. Kune munhu unoti even akatenga mota anongofila kuti kana ndakupinda muJoburg mutawuni, ndofanira kusiya hangu mota yacho. Anoona kuti kombi yakareruka, avana kusunungurwa. Izvozvo pane mumwe munhu atofanira kusunungura. Izvozvi nyasha dzichidirwa gore rino so, kune hama dzangu dzema1 room akatenda kuti mubhedha wake nepiro nekapu nemaundergarments zvinokwana mu1 unit. Chitauro chakayanikwa, chine zvachakafukidza, ndiro yakaya yakavhara ine zvayakafukidza, ndiro yakafukidza munya, tauro rakasifukidza chimwe pasaida, arimo imomo mu1 room. Ukanzwa akati munoshamisa. Iwe Mwari ashamise patsika dzevanhu, ngaashamise ave Mwari, bvumba kugamuchira nyasha. Ukati baba ndukati ndiri kuuya ikoko mufundisi regai timbogadzira mumba. Munoti mufundisi ari kutaura zvisingaiti, kutoenda kudzimba kwevanhu yandataura iyo iyi, chiri kudyiwa masikati chasiyiwa chakafukirwa nemundiro, matauro asiyawo akadi akayanikwa. Paanenge akuoma anobuditsa moisture ichitenderera mumba mese.
nekune ndiro inodi futi inosvika. Mukasei vana vaJehovha muchiriko here uko, chimbotenda kuti kana ndana Jehovha ndinoita zvinhu zvisina zera neni. Kana ndapfekwa nenyasha ndapinda mudispensation yekubva kumakuva. Rega kusangana naJesu woramba uri region ari kumakuva. Kana mudharauya ndoenda kumba. Ndikasangana nemutumwa ndinoenda kupi? Kumba. Andigari kupi? Kumakuva. Zvindishara kuti mumwe munhu ari kuti anzi zvino Bhaibheri panoti kana muchida uye muchitenda muchadya zvakakora zvenyika, kureva kuti pane element yekuda. Ukasada ukusimuki. Izvi kune mumwe munhu akangogara pana anofunga kuti haana kufitwa nemota. Agara ipapapa angoona zvemota, anzwa chinzi mai masuka nebhenzi yavo, atofunga kuti mai masuka wakaberekwa wakabata chitoyi chebhenzi kudai. Ndozvaanofunga. Hakuna akaberekwa akaibata, hakuna akaberekwa achigona. Inyaya yekutenda kuti kana ndana Jehovha. Ende unoza Bhaibheri rinondinakidza rinoti since time of John the Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence, and that the violent shall take it by force. Usabuda pawakagara nekuti zvakuita, buda pawakagara nekuti watenda, chinja nekuti watenda, usachinja nekuti zvakukwana. Can I repeat this? Aumove nekuti zvakukwana. Vanhu vazhinji vanotaura neni, handizi munhu anofarira kuita munamato une makoma. Ukanzwa ndati ibva paunogara ndatorevesa. Handisweri ndichiti pfugamai tinamata tibve patinogara. Jesu aingoti stand up and walk. Vanotenda wotofamba woenda, vasingatendi wosara vari pamubhedha. Ndoyanga iri tsika yake. Iro riri kuparidzwa iri rakatosiya vamwe kumaruzevha uko. Kwaita mbeu yemaguta haaendi, kwaita chikoro chadhona haaendi. Ndine vana vari munhu wakadzidziswa nemafata, kwete nevabereki. Mubereki wacho akangonzwa kuti kuna fata ari kuendesa vana kuzvikoro, akasvika akamirawo pachikoro ipapo paDhachi kana paRoma, akati baba ndinayewo mwana. Iwe wako mubereki akaswera achikuya dovi achinamwa mazino nedovi achitya kuenda kwafata, ndosaka usina kuenda kuchikoro. Wai akanzwa akasaita. Nyaya yekunzwa nekutenda inosiyanisa vanhu. Kana unoziva kuti rendi yako ukasangwara uri panyika inogona kunge iri mari yemunhu yaanotenga mushonga wemuswimming pool isingadyiwi, yekungonorasa mvura sokuti mvura igare iri blue. Hamuna anodhidhamo, hamuna anopindamo, kuri kutonhora iwinda. Anongonotenga bhaketi rinonzi checha aqua blue nechine chioyo obvadira 2000. Otorasa hake imo, ungoona mvura iri yegreen otosekerera. So it's looking nice. Iwe wakati waipapa uchiti hakuna mari, hanyika haina mari. Iti Jehovha, kana makandiita munhu kuvanhu, chimbodirawo chigubhu chenyasha, chimborasikirawo kumba kwangu. Munozviziva here izvozvo? Izvi ndichitaura so iwe hauna medical aid, kune imbwa iri pamedical aid. Kana uri kuti ndiri kunyepa inonobvunza, kune imbwa iri pamedical aid. Imbwa kwete munhu iri pamedical aid. Iwe hauna, unopiwa mapiritsi aka expire. Aunotenga kuZimbabwe asina expiry date, ndooneka wakagukuchira uchiti tiri kuita birth control. Uri kuita life killing. Iwe unenge uchitenga birth control, iwe anobva ari mubhazi ari pamonaki achirohwa nezuva, asvika kunoku obva anogadzwa muimba iyaenda ndichitaura ozobuda imo macho yamudumbu mako. Panonanikwa matauro ndo pane mapiritsi auchatengeserwa. Imbwa iri kutanga yavhenekerwa mapiritsi ayo nekatsi. Wana baba nanamai, kana tonamata Mwari, ngatikumbirei zvinhu zvine substance. Uti Mwari vari kudenga makasika munhu nemufananidzo wenyu, nditenderei ndigare panogara vakatakura mufananidzo wenyu.
kwete panogara zvidhori mufananidzo waJehovha. Zvindichitaura sokuno munhu ari kuti akanditarisa kubva ati dhu zviri mufundi. Ichi ichokwadi chezvokwadi. Kana denga rakukuda rinokurangarira, mangwanani ano riri kutokurangarira. Kana wakuona mwana wako achimuka, iti Mwari ava ndovekugadzira maswimming pool muwinda, uchibata mwana wemusoro wako, musoro wemwana wako, imbotenda kuti denga rine zvarinoita mumba mako, imbotenda kuti denga rine zvarinoita pakurarama kwako. Rega kufunga kuti zvinhu zvakaoma. Pari kunzi padirwa jecha iwe dira nyasha. Can I repeat this? Ukanzwa chinzi zvadirwa jecha, zvakamira senzi zvadirwa jecha kuti kwedu tadira nyasha. Nedziva ari kudira jecha iwe uchitora uchiunganidza, uchitora uchiunganidza, uchitora uchiunganidza. Ina handifi ndakabvuma kuti ndodirwa jecha. And handiperi zvekumhanya. Urukunzwa zvinodzara handiperi zvekumhanya. Chinhu chandakadzidza kunamatira chinhu chinonzi favor. Favor inovhura masuo. Ungovhurirwa masuo. Ikokoko masabhuku, masadunhu anga achindiremekedza. Sadunhu achiti makadii baba, ukamupa ruoko bva azvityora kudai, unyatsoona kuti denga riri pano. Sadunhu akandibvisira heti so, baba makadii, uchikwaziswa nasadunhu. Iwe uri kutadza kubvisirwa heti. Pese pauri unofunga kuti order kusakudzwa, kupakurirwa huku woisirwa makanda iwe ndoonoisirwa charapati, musana wacho wadyiwa nani. Imbokumbira nyasha dzinotangira kukicheni kusvika kubedroom kusvika kukapaki kusvika kuyadi dzakakumomotera. Ndine munhu wandikutaura naye, ndoda kuti umboti Mwari ndidirireiwo nyasha pautano, nyasha pavana, nyasha pakurarama, nyasha pandinofamba, nyasha. Zvindichitaura kuno munhu ari kunditarisa kubva ati kune vanhu vane mari. Vanhu vazhinji havana mari, vane zvivindi, vanotenda. Izvizvi iwewe mwana mudiki uri kutya kuisa bhondi, uchiti ko ikazotorwa kosekuru wakuda kuenda kupensheni, wakapiwa nhimba. Ndopaunonyatsoona kuti reasoning ukabatwa naSatani unozvibuditsa wega munyasha. Iwe uri kutya kutora imba kosekuru vari kutoti in 5 to 6 years vanoretire zvawoenda kumba kwavo, asi vakatopiwa imba yekutogara hombe ine. Ndichitaura kudai, pandiri kuti zvinhu zvinodirwa nyasha, zvinotora munhu anofanira kunzwisisa kuti I am not natural. I don't operate in natural. Mantiri munogona kuuya chinhu chinonzi supernatural power. Nzwisisa kuti upenyu hwemunhu hauna kugadzirwa achirarama munatural. Wakagadzirwa achirarama musupernatural, asi ane nguva dzaanoenda munatural. Ndichitaura kudai, why ndiri kuti supernatural? Zvinhu zvizhinji zvamunoona zvinoitika munatural, but zvazvinoitika munatural hazvina wazvinosiyanisa, zvinokufananidzai mese. Asi kana wakuda kuenda a level above others, ndo patinodzokera kwataverengesa ndiisirewo 1 Corinthians. Iri kuti but the natural man does not welcome what comes from God's spirit. But kureva kuti the natural man does not welcome what comes from God's spirit unless the natural man is accepted to accept Christ, kuti akwanise kupinda to be elevated spiritually. Zvandiri kureva ndezvekuti ukabuda mumba maunogara uchienda kwauri kuenda usina kutenda kuti Mwari wanda kuenda naye ndiye akunoita zvinhu,
unononyura paunosvika ikoko, but ukasimuka wapinda musupernatural unodarika. Musiyano vevaIjipita nevaIsraeri pakucrossa Red Sea ndezvekuti vamwe vanga vari spiritually elevated, vamwe vanga vari munatural. Chakavhura mvura yanga iri spiritual elevation, yakavhurira vaIsraeri, but vaIjipita vaiteera vakanga vari munatural, saka vaisagona kurarama munana wekudarika vari munatural. Vaifanira kutanga vatransforma and elevated to the spiritual to cross over. Pane munhu andiri kutaura nezvaye, kana wakubva pauri, ibva uchitenda kuti handisiri kubva in the natural, ndiri kubva ndiri muspiritual. Chakarovesa vana vaSkeva pavaidzinga madhimoni vachishandisa izwi raishandiswa naPaul ndechekuti vese vaidzinga madhimoni, vese vaiskrima, vese vaishauta, but umwe aishauta ari munatural, umwe aishauta ari spiritually elevated. Vese vari kuita chinhu one, but umwe ari muspirit, umwe ari munatural. Chinoraramisa munhu kutanga kutenda kuti kana ndana Jesu I can do it. Yanga ichitaurwa nenyaya yetithe naMarenyasha, handakuvafonera kana kuiparidza patithe, pana ndakatomudaidza kuofisi wangu ndikati kubva this month ngatimbobvisei chegumi, iunze zvikanzi haikwani, ndikati ngaishote kumba kwako imbokwana kuno. Handi mazuva ese yanga ichikwana kumba kwako ichishota kuno, ngaichimboshota uko ikwane kuno, because ukwiri kugara ichishota. Pamwe pacho you need to take my steps of boldness, kuti Mwari ndaakuzviita kwete nekuti ndozvinzwisisa, asi ndiri kuzviita nekuti mazvitaura. Hazvisi zvese zvaunofanira kuita in the spiritual world that you need to understand. Nekuti Mary kunzwisisa kuti ndinoita nhumbu ndisina murume hazvinzwisisike. Chaifanira kunzwisisika ndechekuti nekuti Mwari vataura, saka I am doing it because the Spirit has said it so. Pandiri kuparidza panapa, kune vanhu vachazoti vaenda kumba vakudiagnosa service ino uchiiteerera kechipiri. Zvandiri kutaura izvi zvinogona kumeka sense makawanda muchidaira amen. But paunozozvivharira door one, you see it doesn't make sense. Why? It should not make sense to you. You must see, because ukazvifunga uri munatural, it does not make what sense. You need to be spiritually elevated. Unozva ukapinda mumweya unoona zvisingaonekwi nevanhu, unonzwa zvisinganzikwe nevanhu, unosenza zvisinganzikwe nevanhu. Unozoti nyika inogona kukurekomenda sokuti hoyo murume uyu nyika yese ichitenderana kuti akakufanira, but anenge unonge ari munatural, vari kumuona vari munatural, wobva wapinda muri munatural, wobva watambiswa futi wosiiwa uri munatural. Koita mumwe kuti nyika yese inenge ichiti haiti, iwo munzwa muspiritual kuti ndasvika. Nekuti maonero enyika anoti it's foolish zvemweya. Ndataura nomwe munhu akati, mufundisi, muri yese iri kuti hazvimeke sense. Ndikati ini ndakati chii? Zvikanzi muri yese mufundisi, yati ndiuye kumba nekuti murume wangu arelocate. Ndikati hauna kwauri kuenda. Zvikanzi muri yese kusanganisira vatezvara waita conversation neni. Ndikati ini ndati hauna kwauri kuenda. Akagara dzinenge 2-3 weeks, tikaona shasha yadzoka vatezvara kuti akuno kwakaoma, makatoita decision yakanaka muroora makagara. Pamwe pacho musakurumidze kunzwa zvevanhu. Kana moita zvinhu handei apa paelevation tinoona kuti takonekta here pamweya tisati takonekta nemajority. Can I repeat this? Rega kukonekta nemajority, connecta zviri spiritual. Izvo vanhu vazhinji vandiri kutaura nezvavo, vandiri kushumira, paunotarisa capacity yako, wotarisa paunogara, unoona kuti hazvifambirani. Ukatarisa capacity nezviri kutaurwa namufundisi, unofunga kuti manyawi,
but chinoshanda haisi capacity, chinoshanda inyasha. Dzikadirwa dzinokugonesa. But manje Red Sea ikavhura, haiti tumai one atanga aenda muzotera, inoti handei. Kureva kuti pamwe pacho zvemweya hazvina nguva yetrial. Kana mweya mutsvene vataura, taakutoenda. Chinhu chiri kunetsa vanhu vakawanda pakunamata inyaya yechinhu chinonzi reasoning. Reasoning destroys. Pane chinhu one, I don't know kuti sei vanhu vachitenda kuti chegumi kubirwa, asi vese vachitenda kuti Jesu anomutsa vanhu. Chinonetsa pavanhu inyaya yekuti zvinokubhenefita unogona kugara pazviri. Vanhu vanoda inonzi force security inoprovidwa the natural man, kuti kana rent yangu iri 800 I can afford it. That security inoprovidwa the natural man asiri spiritually elevated. But kuzoti 4,000 yausina yauri kuti the hill anoti I am who I am, achava zvaachava, haugoni kumira ipapo because hauna security iri natural. Iri natural ndekuziva kuti I can afford, I can do it. But iyo inoramba iri mumaoko aJehovha inoremera vanhu. Unoremerwa neri mumaoko aJehovha. Ndakanzi nemwe mukuru, ndamuudza ndaona chechi yakati. Zvikanzi vanhu vanobuda chechi, mukatanga kutenga machechi anodhura vanhu vanobuda chechi, itai zviri simple. Ingotsvagai classroom. Vanhu vada kungonamata kuchechi hakugarwi 3 hours chete, handiyo yamungaisire mari yakawanda kudaro. Ndazoenda ndikanyatsoona kuti uyu haadi kufonerwa futi kana kubvunzwa advice. Ndakazozvibatsira manje, ndazoona paanorara nebhutsu dzandakamuona mumwe musi akapfeka, ndikati ndakanga ndarasika. Bhutsu yaanopfeka haangaroti kusvika pakadaro. Unoziva here kuti kurota it's a strength. Wakagara so wotanga kuimagine, wapedza kuimagine woti Mwari zvamaunza kupfungwa dzangu zvizadzisei. Muri kunzwa zvandinokuedzera? Mwari zvamambounza kupfungwa dzangu zvizadzisei. Imborotawo uine imba ine sofa, imborotawo uine imba ine firiji. Kwete chifiriji chekuti ukavhura, inoda firiji yekuti ukashaya mwana unogona kufunga zvimwe awanda imomo. Kwete kafiriji kekuti kana ukatenga musoro wembudzi unougura kuti ukwane. Kadhipi kacho kakadai so. Ena akagara nyama kanogara mafriziti. Izvo zvikwava kupisa kudai. Mune firiji, mune ice. Vamwe wacho ice hatengi, anotogadzira ega. Kuomera kwacho kwakanyanya. Do you know kuti mweya wekuomera unouya nelimitation? Ene munhu akaomera nekufunga kwese. Zvindichitaura izvo zvizvi pandataura kuti dream. When last did you imagine yourself in a flight? Kana kuti izvo zviri kutogadzirira kuenda kumusha wakatotenga bhazi rako tiketi kubhazi risina zita. Ukaenda pamabhazi unotsvaga risina zita rakati svibe ndopo unonomira ipapa. Mumwe musi ndaifamba neimwe hama tichienda kuZimbabwe, passport yake yanga isina kumira zvakanaka. Zvikanzi ngatitaure nemukomana uyu, anotaura nawo mukati. Munhu wacho ada kutaurwa naye haana kukwesha mazino, haana kugeza. Ndikati kana munhu wekuHome Affairs achigona kutaura nemunhu ane tsvina, anotadza nei kutaura newe wakageza? Ingoenda akaunotaura nyaya yako iwewe wageza uri kunhuhwirira perfume. Munozoti vamwe vanhu vakagara vafunga kuti they cannot do it. They cannot spiritually elevate themselves. God wants people who does things by faith. Zvakaoma kufadza Mwari kana usingatendi. Kureva kuti if you do not have faith, it means even if you sing, you don't please God. God is pleased by people who are trying things in His name. Can I repeat this? God is celebrating men and women who are trying things beyond their imaginations and beyond their capacity by faith.
Saka kana wakuda kufadza Mwari, kutanga kuita zvinhu zvisiri pazera rako uchishandisa zita ravo. Ndine munhu wandiri kutaura naye. Ndiri kunzwa vanhu vachitaura kuti vachitaura zverevival nemazuva ramakatarisana naro. If you do it by thinking without trying God, you don't do. Pane time yakambobvisa masuka 150,000. Ndikamuudza ndikati mari yawabvisa iyi haichafi yakakunetsa kuibata. Haisisiri mari kwauri. Zvikanzi mufundisi iri kutirwisa. Ndikati ngaikurwisei muibvise. Pamunopedza kuibvisa, it is no longer a limit to you. You have surpassed it. Chinhu chiri kukanganisa vanhu inyaya yekuti vanoda kuita zvinhu zvavanogona zviri munatural. Haugoni kuramba uchiita zvinhu zviri munatural zvisina mweya waMwari mukati. Trya kuita zvinhu zvisingaitwe nemunhu ari in a natural state. Umbopinda muspiritual state. Uti zvandakuita hazvigoneki nenyama neropa, zvinogonekwa naMwari. Zvakataurwa naMwari vakati Peter, nyama neropa hazvina kukuzarurira, but Baba vari kudenga. Kana monamata iti Mweya Mutsvene ndizarurirei ndirege kugara murevelation yeropa nenyama, ndimbopindawo murevelation yezvemweya. Kana ndofamba ndimbobuda murevelation yepanyika pano ndipinde muspiritual realm. Umboonawo chinhu chaunoita uri out of the flesh. Chaunoti this I am doing not because of blood and flesh, but I am doing it because of the Spirit of the Lord. Bible roga rati hanzi mweya washe waiti ukaburukira pamusoro paSamson, aienda kuhondo nevaFilistia ari one, kwete ari munatural. Samson aipinda muspiritual kuti arwe nevaFilistia. Dzimwe hondo dziri kutiwisira pasi tiri kudziluza tisati tadzitanga. Wai tiri kuenda nemunondo nepfumo tisina mweya waMwari matiri. Kune dzimwe hondo dzisingarwiwi nenyama neropa, dzinoda kuenda munhu ari elevated spiritually. Ozvinichitaura so ukaona mhuri ine a lifeline yamunorarama, tete, mukoma, sisi, mese muri kutaura one language, hamugoni kuenda muri munatural man. Budai munatural man. The moment yaunobuda munatural man, watopinda mugrace. Because you are no longer working through might and power, but you are now working through grace. Munhu ari kushanda nenyasha haavhaririki. Hondo dzevaIsraeri vaidzikunda kwete nekuti vaiva varwi vehondo, vaidzikunda nekuti grace was backing them. Their weapon was grace, was not flesh and blood. Zvimwe zvinhu hazvigoneki uri munyama nemuropa, pfekwa nemweya. Pane munhu andikutaurira, imwe mari haibatike uri the natural person. Imbotendera Mweya Mutsvene kukupinza mucertain realm. Mumwe munhu akandibvunza zvikanzi, mufundisi, why people come to your church every Sunday and they come in numbers? Ndikati they come in numbers. Why? Not because of might nor by power, but through the Spirit of God. It takes prayer, it takes faith, it takes to understand. Could even vazara mu church, it's not Pastor Jiriji who has done it. No, pane simba riri kumashure rinogezesa vanhu, rinopinza vanhu mumakombi, rinodrivisa vanhu mota. Asiri munhu muridzi webasa anenge adzokera pabasa. Hazviitwe nenyama neropa. Nekuti ukapinda munyama neropa uchishanda uri munatural, unoita limitation. Ende vanhu havanetseki nekumisa munhu ari munatural world. Ukaona mapepa ako achimiswa pese paanoenda, ziva kuti wakanyanyira kunatural than kuspiritual elevation. Pfekwa nenyasha. Ndiri kukukurudzira kuti uzive kuti zvinhu zvaunofanira kugona hauzvigoni nekuda kwenyama neropa repanyika ino. Unozvigoneswa nesimba raMwari, ndo rinokugonesa kuita zvinhu. Mumwe munhu akandibvunza akanzi, mufundisi, how do you pay all those houses? Ndikati, I don't pay them. When I bought them,
I made a covenant kuti Mwari mukandiropafadza this, inini I will do this. And ndaisazviita ndiri munatural, ndakapinda muspiritual. Vanhu dzidzai kuita back to back agreements in the spiritual elevation, so that when you walk on earth uri kuchengetwa mafootsteps nezvemweya iwe uri panyama. Kune vanhu vandiri kutaura navo mangwanani ano kuti paukagara ipapapo chimbobuda munatural achiziri chese. Pane munhu akandibvunza zvikanzi mufundisi, ndiri kutsvaga musikana wekuroora. Ndikati hau, zvikanzi ndiri kuvaita mainterview. Ndikati how do you do mainterview acho? Nganditeti chingochata ndichibvunza mibvunzo ndichivapa mamarks. Saka ndakagadzira chiquestionnaire changu chine 25 questions. Saka ndichiti ndikataura ndichimubvunza mibvunzo ndichirekodha zvavataura. Ndikati kune rimwe richapfekwa nedhimoni ropindura mibvunzo yako yese zvakanaka, asi mweya waari kushandisa haunei nezvemarriage. Mweya werufu okupindura mibvunzo yako yese 25 yakadi yakanaka. Ende chakuvadza varume kutadza kugara mudzimba zvakanaka, vari kutsvaga vakadzi vakanaka, kwete pamweya, vakanaka panyika, even vaine madhimoni. Zamufundisa muone kuti iri rakabatana iri. Rine rakabatana nemweya yetsvina 100. Ene mweya yetsvina inobva yakugadzira ubva wanyanya kuona kubatana kwaro. Mweya werufu wadi vauya. Bhaibheri rinoti kana munhu awana mukadzi, awana chinhu chakanaka, anotsvagwa munzvimbo dzemweya. Kune vane vakadzi vakanaka asikagoni kumuti mangwanani, unomuroora mhiripiri, kuroora nyama yemusoro. Haufu akaita kasineki nenyama yemusoro, inonama muromo. Chidya musoro so vamwe vese iyo mukadzi wako inenge iri nyama yemusoro, pese paunotaura muromo inenge yakanamana so uchidya ende ikatonhora haidyiki, inogwamba. Ndo mhando yemukadzi wako inayo. Why? Wakaroora uchitsvaga makumbo. Sezvinonziwa huna ako. Ende makumbo imomo munorungwa madhimoni. Ende makumbo acho anenge asipo futi, anenge akapfekwa nemadhimoni. Unoaona kunaka makumbo, uchingopedza kurorovha unoti makumbo aya akabhenda vakomana kudarika masipokisi ebhasikoro. Asi unenge wapinda manje imomo. Ende munhu iye haakurumidzike kuramba rovha rati nhumbu, rovha rati nhumbu, rovha rati nhumbu. Apa richirova zvekurova zviri. Mai vako vanotritwa kunge waya chaiyo nemunhu iye. Ende haaseki, anenge muroya akakutarisa so unopera appetite kana yechikafu. Ndosaka vakaonda vakanyanya kugara pamunhu akaomera. Waitsvaga makumbo. Kana moita zvinhu zveupenyu, regai kupinda munatural. But the natural man does not welcome what comes from God. Kureva kuti kana vakutotsvaga mukadzi panyama, zvedenga tatovharisa. Uri kunzwa ndiri kutaura? Iwe unoda kunyepera kungwara. Isaac akangonotorerwa mukadzi, angopatika auya naye, but haana kumboita problem. Wenyaya wekuti anotanga akuti hande kudhina, okupfekera chikabanga achikuratidza makumbo ane zvikwapa akazorwa makeup. Musi waanozogeza uripo nhopo unoona kuti wakaroora shato. Ndopa unotanga kuona mawara yese. Fesi yaunoenda nayo kudhina neyaunogara nayo marriage ifesi mbiri dzakasiyana. Azogeza so wamuona achangobva kugeza, ndopa unoona kuti kudenga kure wakuda kuchinja mukadzi svondo risati rapera. Kana moita zvemweya, regai kushandisa the natural man, nekuti haaone zvemweya uye haagamuchire zvemweya. Ndidzokorore ipapo. Kana moita zvinoraramisa upenyu, budai munatural man. Why? Haana chaanogamuchira chinobva kudenga. Kureva kuti munhu ari ega asina mweya waShe, haana chaka
chakanaka chinobva kudenga chinogamuchirika paari. Ndosaka Jesu ari kuti musati mabuda muJerusarema kunoparidzai ndakuudzai nekunozviratidza kuvanhu, chitangai magamuchira Mweya Mutsvene, kuti kana moenda munoenda makagukuchira zvedenga. Nemabhizinesi chaiwo amunoita mukatsvaga denga risipo, haana kwaanoenda, munoruza mari. Unongoti moita zvimabhizinesi zvichifoira. Why? Makazvigamuchira muri munyama, hapana chemweya chiripo. Even kana mouya kuchechi, mukauya kuchechi musina kumbobvunza Mwari, munoenda muchechi yakazara masatanist. Why? Maitsvaga muchishandisa munhu panyama. A natural man do not receive anything that comes from God because it's foolishness. That's why muchiona kuti vanhu vanoremerwa nekubvisa chegumi, vanhu vanoremerwa nekurega chihure, vanhu vanoremerwa nekutsurwa, vanhu vanoremerwa nekupfeka hembe chaidzo. Unofamba wakashama, zvemweya zvimo mauri, unonzwa kuti kuri kupisa mhepo ndoya uri kunyanya kushuva. Chinokuvadza vanhu kugara munatural man. Kana maakuda nyasha, pindai mumweya. When pane inonzi thinking drive. When you think, uchifunga, funga semunhu anonamata. Say, if God can you help. Unonzwa Jacob achiti, kana mukanondiropafadza kwandiri kuenda Mwari, iye atonzi namai vako enda, otosangana nemutumwa, but ari kuti it's not enough. Kwandiri kuenda ndakuonai mutumwa, chinondiropafadzai ndiriko. Kureva kuti aitenda kuti anofanira kuenda akagamuchira zvemweya. Vamwe venyu vari muno muri kutotadza kuita breakthrough chaiyo muno muSouth Africa, nekuti pamakabva kuZimbabwe hamuna kumbobvira makanamata kuti ndakuenda kuSouth Africa, makangobuda kunge nyoka. Can I repeat this? You have never seeded for your stay in South Africa. Ndosaka uchisungwa nemapurisa every day. Hauna pawakamboti CD, Mwari ndakugarawo muno, ndipeiwo zvenyika ino zvakakora. Wakangopatika wanyuka sehowa, wakangonzi namukoma handei, kwakutopinda mubhazi. Haunawo zuva rawakati Mwari kwandakuenda kunyika yevatorwa, ndiri kunamata, Mweya Mutsvene ngaanditungamire kuti kana wasvika kuno ugamuchidzwe nemweya, urege kugamuchidzwa nevanhu. Famba mumweya. Amabhonzo manje. Nevamwe vanhu vari mumamereji, wakangoona munhu akatsvukira kwakuti atadanana. Hamunawo zuva ramakambobatana maoko so kuti timbonamatawo tiise Mwari matiri. Ndosaka muchigara muchirumana, kungoonana kurumana. Pamakatangira muri munatural man. Zvemweya hazvipo. Iyo zvimande tiri kuti namata, une uchinamatira zvinhu zvisina neorder. Imboisa zvinhu zvako mumweya, suma zvinhu zvako mumweya, tsvaga chinhu chinonzi spiritual elevation, uropafadzwe. Mwari kana vakusimuka neve chavanotanga kudira inyasha. Satani kana akukuroya anotanga kudira jecha. Chimbotaridza munhu ari padhuze nokuti wakadirwa nyasha here kana jecha. Mbotaridza hama iri padhuze newe kuti pauri pakadirwa nyasha here kana jecha. Pamwe pacho unoyatsoona kuti regai ndisamubvunze because chakadirwa pano ndachiona. Ndiri kureva nyasha zvenaiwedwe. So what am I saying to you? Irwa nyasha. Chinhu wani chandakadzidza. Seek spiritual permission. In whatever you do, seek spiritual permission. Try by all means. If inini ndikava namotikari kana imba, the first thing chandinoita ndisati ndasaina mapepa zacho, ndinoabata ndoti Mwari, mudziyo uyu wamandipa ngauchirega kundirwadza kuubhadhara. Ndipei pfuma inodarika level yamandisvitsa. Kuti musi wandinoomerwa ndichifunga semunhu, ndinoti bati Mwari ndakatanga nemi. Bhaibheri robva rati anogara murumbidzo dzevana vake. Ndapedza kudaro ndobva ndamutenda kuti Mwari maita henyu nemba iyi. Saka imba iyi inogona kutadza kurega kundiremera. Why? Nekuti Mwari ndavarumbidza kubudikidza nayo. Let's seek spiritual elevation pane zvatinoita.
Can I repeat this? Let's seek spiritual elevation. Chinhu chese chatinoita tikada kuchinzwisisa in the natural tazvilimita. Do you know kuti hazvimake sense and hazvina zvazvinoreva kuti umire pamberi pevanhu uchitaura kuti inini ndinotambira so much but I want to buy so much. Zvatinoita umba kwedu namaimfundisi nevese vari padhuze neni, ukauya kwandiri ndokuudza zvekuita kuti ena unoita chakati. Pandinopedza vanhu vanoti pastor vane vachitamba, inini I don't play. Pandinotopedza kutaurira paya paya, ukandiratidza kuti wazvigamuchira, manheru acho ndoinenge iri prayer point yangu pamusoro pako. Asi ukandiignore nongokuignore. Ndikakuudza kuti ena unoita chakati, ukava serious, I start to pray for it because nechikera gadi kuti unyure. I've been pastoring here since 2016. Andina munhu wandati ndavimbisa kuti notora chakati chikadzoka. Hakuna. Chingato delay but hachidzoki. Watongonochitora ukati baba chauya ndobva ndachinamatira. Ndoti mwana wenyu ateerera. Haana kushandisa payslip. Ashandisa vhangeri. Vhangeri ngarichengete. Arege kuchengetwa nepayslip. Ndakamboudza sanyama rimwe gore tikatenga imba basa bva rapera. Termination letter ga. Murume auya umba kwangu every day achitya kuenda kunotaurira mukadzi wake kuti basa rapera. Uya aripo 3 days achisvikira umba kwangu asikaudzi mukadzi wake kuti basa rapera. Ndioudza sei maikupa komota koimba mudhara. Ndangomuti ndindaka kuti tenga imba. Ena unogara ipapo. Mwedzi uchipera unobhadhara bondi. Ndapedza ndakaenda kumadziro ndikati Mwari matanga. Ndonzi murume uyu ndapedza kupopota angozonzi nemuridzi wecollege chitanga kurana project. Zvikanzi baba ndanzi ndirane project kwasara 3 days kuti ndisiye basa. Ndikati akakuudza ndimanager akupa project muridzi webasa gara ipapo nanhasi aripo. Why? Chakati chengeta ipapa haisi termination letter kana appointment letter. Tiri kuti takatanga tiri mu spiritual elevation. Kana taremerwa hatidzokeri ku natural men nekuti nyaya iyi haanei nayo. Takudzokera kwatakatangira mumweya. Hauchengetwi ne payslip, hauchengetwi ne contract, unochengetwa naMwari akaisa mweya mauri. Chiri kunetsa vanhu kudzokera kunatural men. Unonzwa munhu achikutaura kuti unotaura naye zvakanaka. Umuudza kuti kana ndatambira ndichakuona. Isatipe vanhu mari techida kutoishandisa. Unotaura kuti iye ndiye akarowa pasi haachiko. Akasiya basa. Ambotipa termination letter. Dai akachenda kumukadzi vaichema vakachemedzana vakazochema vakangungudza vari pamwe chete. Pakafa mwana, mukadzi mushunemi akati baba ndimi muridzi wemwana. Asi patakaronga zvemwana mangamusipa. Unokanzwa ka statement kacho. Ndiri kutenda kuti ndimi baba wemwana. Asi patakaronga yemwana iyi handina kuronga nemi, ndakaronga nemunhu waMwari. Zvafa ndakudzokera kumuridzi wandakataurirana naye zvemwana. Kana uina Mwari ukatanga nenyasha, pazvinooma unodzokera kunyasha. Ukatanga nevanhu ukaomerwa, vanokuvharira madhoo. Chinhu chinonzi spiritual elevation kana moita zvinhu chakanyanya kukosha in time of reference. Vakomana nevasikana ndiri kutaura nemi. Kana modanana nevamunodanana navo, tangirai pamweya. Tsvagai vanhu pamweya. Ukatanga apo panyama apo pamisisi siponono pamusi wamunoomerwa plus hakuna kana mukadzi wani wamuri kuona agere kumberi uko asati atanga kuita tumaraini tunobatsira mvura kubva kumeso. Saka even ukarora akanaka sei nechembere dzamunomboona dzakagara pamasofa dzakatombozadza masiketi dzikanetsa pagrowth point, zvenyama zvinopera, zvemweya hazviperi. Munhu ane moyo wakanaka munochembedzana moyo wakanaka, asi malooks anopera. Ukatarisa chemberedza ndaiparidzira mushoko hauchambozivi kuti anga ari mutsvuku here kana kuti anga ari mutema. Kana vakukura zvinosangana sangana.
muri kunzwa, asi mwoyo wakanaka unodi une uripo, mukatangira mumweya zvinofamba zvakadi zvakanaka. Saka ndikutaura kuti zvinhu zvese ngatimbozvidira nyasha. Marriage dira nyasha, business dira nyasha, vana dira nyasha, utano dira nyasha, chako chese masikati ano ngatimbochidira nyasha. Titi zvangu zvese ndaakushandira kana ndogamuchira zvemweya ndinobuda munatural man. Mumwe munhu ari kuti ko mwana wacho haasi natural, akauya ari natural anonetsa kubva ari mudiki, haana reference. Asi akauya ari spiritual anoshandika naye. Can I repeat this? Ngatimbodzidzai kunzwisisa kuti the natural man does not receive much from God, but the spiritual, you know, when we receive the spirit and operate in the spirit, we become powerful. Unachini wanita ndinodira munhu anopareta mweya haarweki. Munogona kutumira, pano munhu wandainamatira mwedzi wakapera akarumwa nenhunzi. Kurumwa nenhunzi chaiko panapa apa, murume chaiko kurumwa panapa pasi pepa nenhunzi, magreen bomba nga asina hembe, pakatanga kusviba, pachisviba pachiita mapundu, arumwa nenhunzi. Haisi nhunzi chikwambo, kurumwa nenhunzi. Fundisi, ndarumwa nenhunzi. Ndikati iwe nhunzi hairumi zvakati, zvikanzi ndarumwa nenhunzi. Mai nhingi ndatovaratidza nhunzi yandiruma. Nhunzi kutanga kunamata, so ndakababata so, kuisa ruoko rwangu so, uchiona pachifuta so, chinhu chichifamba so, hauna kurumwa nenhunzi. Varumwa nechikwambo. Chinorumisa vanhu kudaro, pamwe pacho muviri wacho wakagara usina mweya washe. Tanga kumanifesta so, after mangwana pakafuma pasina chinhu, arumwa nenhunzi. Vekuchipatara vangu vati it's cancer, it comes with a poison, it needs antibiotic. Iwe madhimoni haamwirwi mapanado. Pinda munzvimbo dzemweya uone kuti chirwere ichi chiri medical, ichi hachina zvekuita nemedical. Kana morapwa kuchipatara, kurumidza kusenza kuti izvi ndezvemamhepo, izvi ndezvinoda mapanado. Hakuna madzikiriro anomwirwa makafino. Ukamwa madzikirira, even ukamwa ma-sleeping tablets, wakakotsira unongorohwa nemadzikirira. Can I repeat this? Uri mu-sleeping ma unorohwa nemadzikirira. Ma-spiritual husbands nema-spiritual wife hakuremekedzi kuti wamwa ma-sleeping tablets. Uri koko unomuka wakashandiswa. Chinoshanda pane zvemweya, enda apo umbonoti Mwari, ndisimudzei, ndiri kuda nyasha, ndigamuchire zvemweya. Ndinofarira statement ndinonzi zvadirwa jecha. Vakatibatsira, isu ngatizvidirei mweya, ngatizvidirei nyasha masikatani. Kudira nyasha pane zvese so, kuti Mwari ndakumbozvidira nyasha. Pavana vako nyasha, murelationship yako nyasha, pabusiness rako nyasha, pakurarama kwako nyasha. Timbobuda munatural man. Jesu haana kuuya kuzokondema vanhu. Pakangosvika Jesu panyika, vanogona nevasingagoni tese tavhurirwa chikero chenyasha. Pandiri kutaura pane mumwe munhu ari kuti ndinomwa, pane mumwe munhu ari kuti ndine nyaya dzangu. Imbodira nyasha wakadhakwa kudaro. Even waputa mbanje makuseni kuYouTube. Kana wadzimona makuseni, region akatodirwa nyasha ari kumakuva. Hatizivi zvaanga aputa kana zvaanga adya. Iwewe nedzawaputa idzodzo dziso rakatsvuka kuti ko, ngatimbodira nyasha. Kuno munhu ari kuti hanzi ndinodira sei nyasha ndambomona pamunzanga wembanje. Tinokudza Mwari kuti mauya makaputa mbanje. Tinotangira nemi muri mukudhakwa kudaro. Munoponera mukudhakwa imomo. Indakaona vanhu vakadhakwa vachitendeuka ini. Otozofunga kuti pamwe anga akadhakwa otonoti mangwana adzoka ari serious. Zvemweya kana zvakubata, hazvina season yekutendeuka, hazvina mwaka wekutendeuka. Nyasha dzinokuwana uri mustate yauri iyoyo. Iwe unogona kungodirwa nyasha ka? Zviri zvazviri. Vamwe vakatombodirwa nyasha ari kusmall house. Denga kwakutomudaidza ariko. Otonotaurira wakuru wechechi kuti ndiri kubva kusmall house ndanzi ndiite mufundisi. Mumwe munobva ati po akatotorwa achitonouraya vaKristu. Ndo paakatonzi popo, why do you persecute me? Ministry yake yakachinja achitonouraya vanhu. Denga kana rakukudira nyasha, pamwe pacho haritarisi state yauri, rinongokudira nyasha pa level yauri iyoyo. Nyasha dzinongodirwa wakadaro.
akadaro rega kufunga kuti uchadirwa nyasha kana paine zvaitika muupenyu hwako. Denga rinongorangarira munhu rongokudira nyasha panguva yaro zvisinei nemamiriro ezvinhu. Ndosaka uchiona kuti munhu ari munatural haagoni kutenda kuti uyu nemararamiro ake adirwa nyasha. Unodirwa nyasha wakadaro. Denga rinodira vanhu nyasha malevels akatosiyana. Vana Rakabi paakadirwa nyasha anga arega kuuraya. Ngatitaure shoko raMwari sezvariri. Rakabi paakadirwa nyasha akati kana modarika mundirangarire inewe kwa baba vangu anga atendeuka. Akatonzi zvanaka asina kutendeuka. Guta rese rikaurayiwa Rakabi akasara. Ende ina handina kumbozoona paanonzi akatendeuka. Ndozongonzi akazongororwa nemujudha akazongopinda mugenealogy yaJesu. Kana paine vanoverenga theologians ndibatsirewo zuva rakatendeuka Rakabi. Ikoko kungochengeta vatumwa kwaakaita ikoko nechihure chake ikoko kwakatova kutendeuka nekudirwa nyasha nekusimudzwa zvese kahwaniwa. Handina pandakambonzwa kunzi Rakabi akazonoitiswa sinner's prayer. Akatongorohwa akadaro nenyasha. Pamwe pacho pauri kumirira kuti ndichatanga ndagadzirisa zvinhu nyasha dziri kukudarika. Masikati anoda kuti umbonamatira kuti Mwari changu chese ngachimbodirwa nyasha. Ndibve munatural man ndimborarama muspiritual man. Ndakadaro Mwari ndakutransfer zvinhu zvangu zvese kubva kunatural man ndimbozviendesa paelevation. Kuna munhu andikutaura naye ari kufunga kuti zvinoreve iwe wasiya kumba murume chidhakwa chidire nyasha chiri ikoko. Ndiri kuziva kuti pari zvino chine skadi, pari zvino chakabata doro. Wamusiya kumba murume wako akabata doro izvezvi, so chimbomudira nyasha akadaro anotendeukira ari koko kubhawa. Ngaataure nendimi akadhakwa. Ngatirega kuti achazonzwa mufundisi. Chako chese chimbochidira nyasha masikatano. Masikatano ndati chese chiri pauri chidire nyasha chakadaro. Rega kumirira kunaka kwacho. Vana vekumakuva vakaonekerwa kumakuva kunzvimbo yekuzvidzwa vakaitirwa zvakanaka vari kumakuva vana region vakaponera ikoko. Rega kuti kana azotendeuka changu chese ndinoda kumbochidira nyasha. Simuka umbotanga kunamatira chinhu chese chinonzi chako. Kana iri one room idire nyasha iende. Zvimwe zvinodirirwa nyasha kugara, zvimwe zvinodirirwa nyasha kuenda. Chimbodira nyasha pazvinhu zvako zvese. Iti Mwari ndaakubuda munatural man ndimbokugamuchirai saishe namuponesi wangu, nekuti hamuna kuuya kuzotonga nyika, makauya kuzoporesa nyika. For you so loved me so much that you gave your only begotten son for me, that I may be transformed, me and my children, me and my household, me and my belongings, me and my family. Father, I pray for your grace. Ndinodira nyasha, chiero chenyasha pane mumwe nemumwe akanditeerera. Vamwe havafambe zvakanaka, vamwe havararame zvakanaka, vamwe vakakutadzirai, vamwe vane mweya yakavagara, vamwe vane zvinovaremera. Ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Imi Mwari makati mucharangarira wamunorangarira. Masikati anorangarira igotekwa rino sechaimba ino. Mwari wekudenga, rangarirai vana vedu, rangarirai maspouses edu, rangarirai gotekwa rino. Ndinotaura chiero chenyasha, ndinotaura chiero chenyasha dzamunopa kune vanokudanai. Baba, tibvisei munatural man titange kunzwa zvemweya. I pray for spiritual elevation. I pray for spiritual understanding. I pray for spiritual dominance. Baba, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Baba, ndinorambidza Mwari wekudenga zvakaipa zvinobva kunatural man zvirege kugara mandiri. Simudzai kutenda Mwari mandiri. Ndinotaura chiero chenyasha, ndinotaura double portion of grace mangwanani ano. Baba vangu, for it is not by might nor by power, but through your grace that we are saved. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura nyasha dzinokwalifaya vasina kukwalifaiwa, dzinorangarira vakatadza, dzinorangarira vakarambwa, dzinorangarira vakarasirirwa. Baba,
Baba ndinotaura nyasha masikati ano. Baba ndinotaura nyasha masikati ano. Pamapepa edu nyasha, pamabusinesses edu nyasha, pavana vedu nyasha, padzimba dzedu nyasha. Baba ndinotaura zvemweya, tibvisei palevo yevanhu tipinde palevo yezvemweya. Vamwe vakatadza nekusazviva, vamwe tikatadza nekuzviva, asi mangwanani ano ndinotaura nyasha dzinopadarika kunzwisisa kwose. Nyasha, nyasha, nyasha. Baba venyasha, zita renyu ndiImanueri, Mwari ari pakati pevanhu. Ndinodeclare nyasha masikati ano. Ndinodeclare simba renyasha pamusoro peupenyu hwedu Mwari. Tirarame munyasha, tigamuchire zvemweya, tibude munatural men, tirarame mune zvemweya. Baba vangu nezita raJesu ndinonamatira the understanding and the wisdom of grace. Ndinonamatira the power of grace. Ndinonamatira simba ramweya mutsvene. Baba vangu tirangarireiwo nenyasha. Ndiri kunyengeterera nyasha, ndiri kunyengeterera nyasha. Zvese zvandinobata ngazvizare nenyasha. Maoko angu ngaabate zvemweya, muviri wangu ngaugamuchire zvemweya. Tirarame mumweya Mwari. Ndinotaura minana inounzwa nenyasha. Ndinotaurira simba rekukunda rinounzwa nenyasha. Ndinotaurira transformation inounzwa nespiritual enablement. Baba kana matipfeka nesimba, matizadza nesimba, munotigonesa Mwari, munotirangarira Mwari, munotirwira Mwari, munotichengeta Mwari. Nyasha, nyasha, nyasha. Ndinodeclare nyasha pamusoro pevana vangu, pamusoro pekereke Mwari. Tigamuchire zvemweya. Iro gore renyasha ramakamisikidza kupora kwedu Mwari. Dzimba dzatinogara dzenyasha, motikari dzenyasha, pfuma yenyasha, business renyasha, kuraramiswa munyasha, kuraramiswa mukuzodza, kuraramiswa mugrace. I pray for the power of your grace to dominate and to rule us, to control us and to take us far. Muzita raJesu, mweya mutsvene tigonerei. Elevate us. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndoda kuti mwe munhu ambosvika nguva yaanoti Mwari, pandinofunga ndibatsirei ndisafunge as a natural man. Put in me understanding to think. Let revelation of the Spirit reveal to me hidden things. Unonzwa denga richiti nyama neropa harina kukuzarurira. I just want us timbozarurirwa chinhu chinonzi grace. How does grace work? To what extent can grace take us far? Shoko raMwari rinoti garai muJerusarema kusvika mazodzwa mugogamuchira zvemweya. Takakunamatira mweya mutsvene, uti mweya mutsvene garai mandiri, ndizare nekuzodzwa, ndigare ndichigamuchira zvemweya, ndinzwisise zvemweya. Masuo akavharwa avhurwe zveminana. Chimbotanga kunamata, kune masuo akavharwa. Say, God, open my eyes. I need your revelation. I need your grace. I need your understanding. Ndibvisei munatural man. Mwari ndibvisei maziso enyama. Ndibvisei kunzwisisa kwenyika ino. Zvakanzi nenyika hazvigoneki. Zvakanzi nevanhu hazvibatike. Kwatakanzi nevanhu hatiendi. Mweya mutsvene tipfekei. Tipei simba rekuenda. Kwatakarambidzwa nevakatitenderedza, kwakarambidzwa madzibaba, kwakarambidzwa vakatitangira kugara. I pray for your revelation. Rangarirai Mwari wekudenga upenyu hwangu. Baba wangu ndizarurirei nemweya mutsvene, ndizadzei nemweya mutsvene, ndipfekei ndigamuchire zvemweya, ndigamuchire kunzwisisa kunobva kwamuri, ndigamuchire reasoning inobva kwamuri, ndigamuchire zvemweya. Kana ndogamuchira ropafadzo, ndigamuchire ndakazara nemweya.
Baba ndinonyengeterera simba, Baba ndinonyengeterera nyasha. Vurai meso angu emweya, isai kunzwisisa zvemweya mandiri Mwari, that I may understand, that it may be revealed unto me. I pray for spiritual revelation. I pray for spiritual revelation. I pray for spiritual elevation. Simudzai ndangariro dzangu dzinzwe Mwari, dzione Mwari, ndifunge Mwari wekudenga zvinobva kwamuri Mwari. Ndinonamatira nyasha, Baba ndibatsirei, ndipfekei Mwari wekudenga namweya mutsvene, the quickening spirit, the anointing of the Lord. Mweya mutsvene ndinokutendai, zarurai mweya wangu, zarurai meso angu, zarurai upenyu wangu, ndirangarirei ndiitireiwo zvakanaka. Mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe, weya mandara vakaushuma, taurai kuupenyu wedu masikati ano. I pray that I understand things of the spirit. Zvakawanzika kune vazhinji, Baba zviratidzei kwatiri. Zvakawanzika kuruzhinji, Baba tirangarirei. Vurai meso angu aone zvemweya, ndirange ndigone kugamuchira zvinobva kwamuri Mwari. Ndigamuchire zvekudenga, ndigamuchire simba, ndigamuchire kuzodza. Kereke ngairangarirwe nemi Mwari. Mweya mutsvene ndinokutendai, kubva munatural man ndimbopinda musupernatural, ndimborarama mumweya Mwari. Ndikunzwei Mwari wekudenga, nzeve dzangu dzinzwe kwamuri, meso angu aone Mwari. Kwatakatadza kusvika tiri tega, Baba tiendesei. Zvakarambika nezvisingagamuchirike, zvigamuchirike kwatiri Mwari. Muzita raJesu, we worship you, we exalt your name, we glorify your name. Simudza ruoko rwako ndinamate. Baba ndinokutendai kuti munadzo nyasha dzekutipa. Ndinotaura nyasha pane zvese zvedu, dzimba dzedu, mhuri dzedu, marriages, relationships, mabasa, businesses, utano, vana vedu, ramangwana redu riri mumaoko enyu. Baba ndiri kunamatira simba ramweya mutsvene, the enabling spirit, the quickening spirit, rizare matiri, tibve panatural man, nekuti haagoni kugamuchira zvemweya. Ndosaka makaisa mweya matiri, mukati mweya mutsvene ngaagare matiri, tikwanise kuva connected kwamuri, tigamuchire zvedenga, tirege kushandisa maziso enyama nekunzwisisa kwenyika ino kuita madecisions akakosha, asi tinzwe kwamuri in whatever we do. Shumirai kwatiri through our conscience. Kana manoka tinzwe kuti ndimwe ari, kana kuina auya kupenyu wedu anofanira kugamuchirwa, timugamuchire nekuti mataura. Kana musina, tiremekedze zwi renyu, muzita nemuropa raJesu. Amen.